For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani. Wewe nation urupomerwa mosha yepuranga mwana wamapuranga ane pamuviri pako unoibvumere mhosva yako hongu kana kwete neramba not indirect charges. Katitsanangurireka baba mhosva yamupomera muromo. Inini sekuru yakwamuri yaramba mauya nazvo muno saka zvakuda kuti muchitibetserawo tizive pamusoro yechangamiri. Ini ndakagara nemuzukuru wangu ndobva auya mukomana achiti anodawo muzukuru wangu mushure mekunge vawirirana ndobva ndavazivisa kuna baba vavo zvichireva kuna baba vemuzukuru wangu vakatakurana vakaenda kuna baba vemuzukuru wangu vakawiriranawo ikoko vabereki vacho vakavaona vabva ikoko vakadzoka vese kuti vazondizivisawo mukomana achireda kuitawo nemusikana wangu vabereki vake vasvika kunobva havana kuzoenda
ndokubva vagara kumba kwavo. Yakangosvikawo achitora musikana ndibagara naye kumba kwake. Havana kuzoenda. Ndobva vatogara vese ipapo. Musikana akagara naye kumba kwake? Andogara naye kumba kwake ndifunga. Chirimo chese kubva last year vari vese. Vakazotanga kuitawo nhau dzavo. Ndifunga vanga vatogara kuma 6-7 months vari vese. Tazoona isisi zvikuru nepamuviri. Pane pamusina utsanana tomati nhau kutanga dziridzo pakatanga nyaya yepamuviri takungoona kuti ivo hauna kumirawo zvakanaka. Musikana aiti ndiri kurwara. Uri kurwara nei? Aiuya ukasekuruka ndikwaguku tichimuudzawo kazi dzinofamba so hauna pamuviri. Musikana achiramba mukomana wacho ndichimubvunzawo handiri kumbofambawo sei. Airambawo achiti auya anenge ane chivanhu kumba kwacho kwatiri kugara handina kana zvatiri kumboitawo naye. Ndikati pati pamuviri ka. Saka ivo vaifungidzira kuti kana dai panga pari pamuviri hapabudi. Saka pamuviri pakaramba pachikura kuzamara taona kuti komanje kana vachiti vanhu ava havasi kugara kupinda vese kana mubedroom avo kuchichiri kuitika apa. Ndobva tazowo infact sisi vake maiguru vake ndokutora maimini vacho ndokuuya pachipatara ndokuonekwa kuti ane pamuviri. Ndobva vatidana inini kumba kwavo. Ndobva ndaenda ndasvika kuye tavapatsanangudzo. Still musikana wairamba kana kuti wanga uri diki handizvizivi. Airamba achiti hapasi pamuviri. Mukomana wavo achiti hapasi pamuviri uyo anorwara. Saka ndakada kuti ndisangane naye musikana uyo anorwadziwa. Saka handina chandanga ndichiita. Ndiri kubvunzawo uyu aingoramba. Wezo pamuviri pai pakura manje. Vadzingana kumba uko. Ndichivataurira kuti onai ndozvavepo apo. Uyu ndopakatanga kuti nyangu yaindiudza kuti zvatiri kuita izvi hazvikwanisi kuti ndingaite pamuviri. Saka ndobva musikana yamboenda kuvabereki vake. Vabereki vazoona kuti pamuviri ka. Vakazondokudzora mwana wavo kupi murume wake. Vamudzora uku murume wacho ndobva amudzinga. Inde handisipa apa ndobva ndopotera kumba kwangu sezvo ndoko akambosvikira. Ndobva ndazunza uku ndobva ndazotumawo mwana mukomana kuti mudzorere kumurume wake kwaakanzi aende nani nevabereki vake. Saka asvikawo kwekwe kumurume wake akaitawo plani murume wacho ndobva vatakurana ndokudzokera kuvabereki vake kwaMurambiwa. Saka asvika kwaMurambiwa zvinonziwo matsananguriro akanti akangosvikawo ndokusiya mukadzi iye ndobva atiza. Akasiya kuvabereki vake murume? Hapana nhau dzavanga vataura ndobva vatiza. Saka inini mukwacho wanga ushipa kuti kuonai ka atezvara shuwa mwana wangu akarumba kwenu kuzakuitika izvi chii. Ndobva ndakataiwa chiregedzai nyaya dzeiti tidziendese kumatare sezvo vanga variwo kure. Ndobva ndataiwa kuchangamiri tinawo kuno nyaya yenyino yedu ipindira kuno. Nesheni uri zvatsanangura baba sekuru wazvinzwa pane zvavamboona utapudza here kana kuwedzera? Ndogona kuwedzera kuti shogara vandikaita nemwana wavo handina chandava kuti akaita. Wagara naye mwedzi mungani? Zeswa 7 months. Hamuna kubvira mararamisa sei mamusiraramisa? dambudziko Anga dambudziko rei? airwara. Sasa huko nende basi. Taura unasununguka. Doktora unasununguka. Airwara kubvira zvokuti zvese ndisiya kuti airwara kubuda mumba achichema. So ndombonza kuti chema obata ndinambuya vanhu ndovambama saka vanondidzinga mbamo ndisaka ndabuda muchichema. So ndizvezazvo akegere kuti nekunyange ndaraura naye mumba zvaitomafira kuti anga asingatoti hayi anga asingatodi ana mhoniwanero chema zvokuti kuti munhu ndikushungudza. Saka kubva wamutora uri musikana muri mukomana nemusikana unobvira warara naye kana atomborara naye aunzi ndizvatozokwa kuti kara ndinotaura kuti ndinoita kunetsa. naiwe musikana aunobvira warara nemukomana here? Ndarara naye. Kangani? Akawanda. Pamaigara kumba kwake mamboraramisa? Iwo nhasi uri kuti wakarara naye sekuru wako pavaikubvunza uchipindura kuti
handina kurara naye, handina pamiri. Chikonzero nei waitaura kuti hauna pamiri iwo inapo? Iye nditi hapana zvandiri kuita, ndinongoitira pamusoro chete. Asi iwo pache zvako iwewe, iwo pache zvako ungo usinganzwiri kuti waane change. Wozi munhu akabata pamiri pane zvinonzwika papa. Wakatanga kuzvinzwa, kwose wainyepera sekuru wako usina kuvaudza chikwadi? Sekuru handinozovaudza chikwadi, basi mukomana ainditi hapana zvandiri kuita, saka ndingotiwo hapana zviri kuitika. Iwewo uchionawo hapana zvaaita here? Aimbopuruzira chirumwa chake pamusoro pechirumwa chake. Yaita. Chaipinda mukati kuti aimbonacho pamusoro paipo. Chaipinda mukati. Kusewaita zvakuzinza uchapinda. Saka pasana munhu wapa kuti iwo waizhamba wairidza mberi yekumbobuda mumba, chii chaitika pauri? Ndisendobuda mumba ndichichema. Hauna ambuya wawaiona here? Bhozi hadzina kuranzi waiti ndina ambuya wandiri kuona. Kune rimwe dambudziko here raikutadzisa kuti usangane nayo sekutsanangura paaita, kuti ane nguva dzimwe dzawairamba kuti usangane nayo? Handina. Kosekuru, imimi pauya uyo achitaura kuti mudzimai wangu handisi kusangana naye, ane dambudziko rainaro, makambotorowo here vazukuru venyu vari vaviri mukagara unawo pasi kana kuvapa kuna ana ambuya kuti vanzwe kuti dambudziko riri pakati pevana ndere? Muzukuru vakatomboenda kuvabereki vavandi tobva vadzoka vachiti havada kunorapisa mudzimai wake. Vadzoka ndikati vakatotidana, ndikaenda kumba kwavo ndikatovabvunza kukanjani zvasei. Vese vakandidaira kuti zvaakuita. Saka zvacho zvavaiti zvavakuita ndaiziva kuti kana uchiti zvaakuita zvichireva kuti mumba makufamba. Asika iwe mukomana munomu takubvunza iwewo kuti kubva wadana nemusikana wako uyo haunabvira wamborara naye ukati haunabvira warara naye but wagara naye 7 manzomba kwako. Icho chakambokupa simba rekuti mabva imimi kumaintroduction wobva wanogara nemukadzi uyu kumba usati wamuroora, changa chiri chii wobva warega kurara naye? Chatika ndechekuti takanonoka kufamba chibva mwakunji, takanonoka kusvika mukaroi chibva kufunga ungaroi kusvika kuno kumadoko takanotanda tinorara. Saka musi wokutanga iwewe mwadanho noramba kwedu makarara sei? Takatongorara same house. Kubva mazita 7 manzi muchingorara mese pasina. zvaitoitika taitozana sekumaotaura Batika uyu musikana akutaura kuti iwewe une zvawaitoitaura. Saka pachakunetsa inawe kuti nhumbu ndiyani? Iwe une mari yekuti unoita ma-DNA test unotaura kuti nhumbu ndiyani? Saka iwewo kana uchiti nhumbu hauizive wagara nemwana waridzi 8 months, saka uda kuti nhasi vabereki vacho vati nhumbu ndi yakabva kunani? Une mumwe murume wangamufungidzirire mukadzi wako kuti aihura pamba pako aita zvechikombo? yakatombonetsa nenyaya yotikatomboshedzana Wakamutora ari musikana here? Wakaziva sei kuti musikana? Wakaziva sei kuti musikana? Wakaona sei? Wataona bvira warara naye? Takapinda maserivita mangani kundoziva kuti takachanisa kuona nemaziso noto wachasa maziso chete ndobva watoona kuti musikana? saka nhasi pakavharika. Wakatanga kudanana nemusikana rini? Kudanana chete kwete kuzvokuraramisa? Ndikuti paukati ndinokuda gore ra 2025 7 months dzamu ndakadziverenga dzawakatanga dzokutanga muna January usingarari mese. Saka ndoda kuziva kumashuro kubva December, November, October, September, whatever.
ungayeuke kuti makatanga kudanana zvaripo. Makatanga kudanana rini? Kudanana majuni. Majuni gore rapera. Makazoraramise mwedzi upi? Akakutarisa kuti uri mhandara. Akakutarisa nemadziso ere kuti nechinhu chechi? Chinhu choke ndichakatesta. Uchaona kuti uri mhandara. Wabuda pamuropa. Buda shoma shoma. Yo chitishingirira. Na June. June ndikumakadana ndini September ndipakatanga kukutarisa. Kutarisa chirumba kwake. Mumba kwake. Mafumba kwake iwo uri kunzi wewe waiti zvukurwara. Funga kwako pamira pamwe wabata zvenguva iyi mashuro. Ndakatanga kurwara muna December. Na December. Ichira kuti wakutori pamiri usingazi kuti wari pamiri. Apa yani mwedzi mingana? 8 months. 8 months. Nani mana? Apa muna July. 8 months. Fra December. Izvozvo. Yakabatwa muna November. Maindeshe. Mwana wakuka mdu. Unoziye nema symptoms evanhukadzi kana abata pamiri. Kana mukadzi akabata pamwiri akafarira murume wake kutereka anenge ari mwana ene kuone mwana musikana kwakavenga murume sterekzwa zvokumunyima bonde anenge ari mwana toprofite handi vaimwa bonde kwawaindira pa utimboda kungoona taurisa zvazvoita nesheni murume unogara usaziva ndinembwa ndikatongotonga aiti anzi ndaimborovera pamusoro ndimborovera pamusoro ndobva aramba mwana ndobva ndasumudza mwana mudare vanhu kuona mwana kufanira kwakatana baba ndakati pangati dheneteseni nhasi mukomana aramba mwana padare vakaenda vakamushiyana zvinhu vashiyana zvinhu zvepropati nechii zvese akufona nerweseri kwedare rangu akuti mwana wangu ari sei nokuti uko kwaakaenda uko mwari zvaanoita manje ukaramba zvinhu zvakadai so izvi pachena pazere vanhu paunotora waunoti mukadzi wako wandiri kuda mwari anobva chizvaro chake kuvhara chizvaro chinovharwa haumbofa wazovera nemwana zvekare woshaya kuti chii kana angari mukomana uku mungagona vasikana chete iye ndiye mukomana hauziviwo chete zvake zvinoitika kuvanhu vakawanda uyu mukadzi wako iye wakuda kutamba ye usati waona mwana haiitwe mwanakomana hawaifana tobhoya kuno kuti tipedze nguva nedare rakadai iri dai wanga wauya iwewe uchiti uyu ane chikomba chirapa v11 iroro randaitodai sekutaura kwatoti wakambonetsa wondiunziro wacho wari kuti akadana neuyu ouya kwete sekuru iyi ndiyenye chivanhu sekuru muri kudei panguva shuri inini changa chambondiomerawo ndechekuti kwasha sekunanda ndiine mwana wake kunokangoti muri kudei chatikudapa munokwanisa kutaura muri mberi kana kuti muridzi wemwana ndiye anotaura kuti ari kudei muridzi wemwana kwandoisira muridzi wemwana amapurani muri kudei ndoda kubhadhara pamwana wangu mukaizvenyumukaitinyatokuona ndoda kubhadhara pamwana wangu nokuti mwana wangu pakauya kwasekuru aenda kuchikoro ende achita form 3
akagara nemurume wako akarima nesi akarima chibage chake akarima foja zvese mwana wangu hakuna zvakawanda ndoda kubhadhara pfuma yangu ndoda mombe ikoko kweza kuna dambudziko but iko zvakunosununguka kao pada masungirwa amai munotatukei aiwa vanendatwada masungirano vakadzoriwa kudhara isati madzora inhombe kutanira yo nomumwe munhu wakambodara naye kuti kagemu kemusikana wakatangira pari pano mumwe wakaziva saka atete panation sumukari tingati defense here kupa muzukuru wenyu kuona kweise vanhu vakuru makakura makura kana iri mhosva yakadai nemanzwiro amaitawo nezvaaitawo nyaya iyi ine ndakatoona kuti vana vari kutoisa upenyu hwausani vana vakatobhuya kwandiri ndifuma vana tichezvongozidzina amai emusikana baba vacho vakatifonera vakati ngativionesane tibatsirane panharaunda zvazvikamuchii mushekunge musikana ndaimupeyapeya ndichitaurona ndichimubvunza zvandaimubvunza aindivanzira ndikatvatete vake ngatozvekaka vatinogara navo tichionesana matauro aita aingovanza sevakanzira aita sei asi ini ndakatoudza tete vatiti amai chibhibi ava vana vadiki vada kushandisa bhurasi namweya zvavari kutaura zvokuti uyu mukomana anotaura uyu musikana anotaura kuti mukomana uyu ijaya iye imhandara ivo vagara vese vakanditi nai mhanza dzavave nadzo mamuri muna mimba ndakada zokuona wese muna mimba ndopavaiti vakagara vese nai mhanza saka tiri kuti mukufeyafeya nawo kuti uyu musikana ari kunditaura kuti ane nai mhanza agere nemurume iye imhandara uyu rijaya hakuna shona yakadara sandasangana naye mashure ari kutonzwa nezvavo ndobva ndati takuda kuenda kuna tete vatinogara pasi kuti tinyatsoonetsana kuti chii chaita kuti vana ava vagare jaya nemhandara ivo vaine mwedzi yakawanda kudaro ava baba uriwerenga kuti mwana wangu ari kumuti vana ava vakanditiza vakandinzvenga ndobva vatiza ndobva vodzoka kwavo kuno ndobva vogara ndobva ndatozonzwa nemakuwa kuti uyu aakumusha vanhu uyu waakakikuno saka ndikuona kuti vana ivava vari kuvhiringa upenyu hwavo hatizoti mwana wandaibvunzira kuti mune nguva yakadii chii chiri kuitika pauri kuzvimba here akanditi dungu kuzvimba kumazamo chii akati kuzvimba kurwara nemarwariro achanduku asi ndikudya kuti aiwa imima uyu wairefurira pamusorosoro chete waisa musoro chete zvakurauti kuti mimba ibati inenge yabva nepano zvinogobva naipapo pamusoro ipapo ndova nenguva nemwena unoenda kuti pazvinokodzera zvichienda zvinosika munhu asi nhasi ndikuona kuti mudari takusova nawe kutsvaga kuti uyu inhumbu here kana kuti chii akuziva kuti inhumbu nhasi asi akandivanzira uyu mwe ndinonzedzera kwandiri apa ndinomuvenga kana pandinoti ndinoda kuti aite urombe hwokuti afamba achingomitisa vana vevana achitambisa upenyu hwevana vevana kuvana vari kugadzira ivo vari kuenda kuurai kwese ikoko zvine kodzero yekuti vavapiwa pfuma yavo ngavapiwa pfuma yavo amai ngavapiwe zvavo zvakakodzera asi ava vanhu ngavarongeka chakamire kugadzisa ivana ivava ndatenda nation kuombererwa maoko kuwatraya hanzi kufa kwemume ukudaura anoziva saka takuita kuna nation nokuti pari zvinozvi uyu mudzimai wako zvaari mudzimai wako sekuru vazukuru venyama zvamuri misekuru zvakaitika manzwa zvataura baba atauda mombe totovatenda kuti vabvisa roora rakachipa chaizvo vada mombe saka iwewe mukomana chienda ugadzire zvinodiwa pakuitwa pachivanhu zvokusungira
manovanidzi ndochiti chokutanga ndoda kuti mboita ichocho. Kana wanga wasina kubvisa tsvagirai kuno sekuru wako ari pa unongobvisawo tsvagirai kuno ndini nani nemwana wenyu odzorwa muzvakanaka kuti asatyora amai musana musana zita wacho aiwa hati akwanise kana neshungu makatosangana kudane mwana wenyu mwana atomanisola kumba saka musana wacho kwadai wachora musana chamwana. Saka iyo sekuru ndenye chivanhu handingakuchajirei vavapurani handingakuchajirei wozidariri kana chakuchaja ruchiita zvinhu zvishoma shoma. Saka munosara mavanhu vakaita 9 months musina chinhu. Saka ndafara matauro zvemombe ndainzwisisa asi pati yeroora. Saka munonyora listi yenyu motorana nashashi wenyu atetawo ndovasara uyo muchengetedzei inherera hana baba hana mai. Saka baba namai ndini. Saka motombata semukwasha wenyu mukuru. Mwana wenyu musikana mukuru number 2 right. We number 1 musikana kuti kufuta chenamba kwake. Kana mwana akuda shamwana iwe watsvaga mari ndo patinotreat chiitai ma-DNA test mazosekuru but pane zvimwe zvinofanana zvokuti hapana ne-DNA test. Mwana mhune yake patama take fesi yakadaudai oda kuti saka iko zvinezvi mudzimai ndewake ndo zvatakutaura pano. Iwe uchiziva kuti murume wako ndiani, foni yako ngaichigarewo pachena nayo usafungidzirwe zvimwe zvezvinhu muupenyu hwake handiti. Tsanangura natetawo zvine zvichiitika, tsanangura nasekura. Saka muchibva muno munoita zvandakuudzai chivanhu zvinodiwa. Ndapedza ndii sungai shoma. For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.